anakuona kuti rudo runopera akamboita runyaya mhini wacho muridzi wacho anotanga kubvunza kuti ko tichaita sei hanzi uchaita sei pachinyambo chekuti munhu ati tichaita sei kana ari nemhomzi namugara akadini paunongotaura nyaya idzodzo unogona kutongodzingwa kadini kana timu rekuchechi maelder anga atanga kutoita mamiting vachionga kuti uiswe paspeshal iwe zvinodhakwa inonzi nhonzi nhombo inobudisa zvese kuti rudo runotangira papi ruchisvika papi kana ari mafriends vanogona kutodhamba so kuti hatitambe nemunhu akadai unenge wamhora so nyaya yenhombo iyi inoda kutarisisa ndo inogona kutiudza kuti vanhu vakatikomberedza vanotida zvakadii amene vamwe munozviona sei ndo maonero angu.